Onesimus. Kwanzi madzibaba Abraham atori madzibaba nyaya ndeyekudanana nemukadzi wangu ndinoda kuripa nemombe 6 uya nembowo dzako chikirwa nemarendare zvezvaiko mukadzi wako haana kuya wakabva watotora handisikuziva kwa pamusoro nyako kasimudzeizu pamusoro chaka mamuri muna April gore rapera aindoona mai wakanga vachivara saka madzibaba uyu ndanokushandidzana naye papa saka ndopandivona ndopakaita advantage ekuoza mudzimai wangu madzibaba maishanda taishanda tese pamba tabatsirana mabasa aigara pamba uyetambo ai taisagara pamba panext saka vadaro takatengesa fudhi yedu zvakanaka tese saka iye pane fudhi yakazotengesera saka mari yacho ndo yandakapa mudzimai imwe yacho yanga yasara kukadhi yanga iri mazigi ndobva ndati kumudzimai mazigi ari umo ngatichiite zvatakataurana titengere meshirikadzi marata saka mudzimai bva abvachiti musasatenge pamarata iwaya mari iseri kukadhi kwamadzibaba pandaisiya iri ikoko kadzi vanamupa kadhi rangu vaenda naro kuharare saka after 2 mwedzi nehafu ndobva ndazototi ko mari yanga iri mukadhi inozoexpire zvikadzi ndakatodaidza madzibaba waya wakatiuya kuno kuharare ndikatosangana nawo mari ndakabva ndatotora ndopandakatanga kusaspikira kumusura mukadzi musi wa22 July mukadzi akangobva kuharare ndobva auya pano achibva angorongedza zvinhu zvake zvimwe achipisa vaatopedza inga ndakarara akatanga umafoma pakwedza vaangotikwenya ndiri mumakombesi andafugura chikanzi dhora rekupuru vaandipa dhora rekupuru ndakaritambira bcause ndakaritambira nisuzo nderekupuru akazotonditaura nderekupuru ndadini ndatotambira mukadzi kwakubva atotorana nemukadzi womuprofita nemadzibaba futi ndobva andoiswa musondoso mwamadzibaba kwaanopinda chechi zvadaro ini ndakafonera nate zvavo ndikataura ndozvaitika kuno ndikazokwira bhazi ndikandovataurira kuti ndozvaitika kuno asi wakati mwana haana kusvika saka svondo rapera iro pamamine kuvhileji kwakaitika dare paitika dare kuvhileji pakandoverengwa maminitsi umwe anga ari kutora futi mukadzi wewani musondozi wamadzibaba futi saka ndo pakabva pazopinda nyaya yangu kuti shamari anga ari kusimbisa mukadzi waanga ari kudanana naye sezvatakaita mukadzi wamagura takamupa gopuro kuitira kuti akaita 6 months hazvizonetsi kwamama plus akaenda kamwana kaakaenda inako kadiki ndikavo plus nemhungu yakasununguka vana musi wa3 January ndeyavo ndomabudiro akaita nyaya yangu ichivepa pamameseji aibuda kumumwe musondosi wamadzibaba anga abatwa nemhosva kuda nemukadzi wenyu anogara kupi musondo anza musondosi musondosi je mabakira vanhu vabandi uyo anoga madzibaba anogararaiuu atori nezuwe rake riri pamhandara ndo mukadzi wangu anga asatoteerera inini anga unoteerera madzibaba asingachatoendi kuchechi inini yandinoenda sondo yake iri pamhandara pamhandara
iyo iri kupidzwa yeMartin kutaura nyaya yevafundisi muno kuti wapedza vakadzi vekutawapedza kamambo semanzwiro atiri kuita kuti mukadzi akaenda kuti rakapera saka pese apa manga musati maakuziva kutoti akaenda namusondotsi here kana kutoti kuti muzotanga kuzozviziva gore rino muna January ndakazotozviziva kuna January kuti ndiye akatora mukadzi musondotsi akuerenga musondotsi ndi akaakuerenga ari padare pasabhuku wabata musundisi atomitiso mukadzi waitomubatanidzana madzibaba muchisi saka basa ramadzibaba rari rekufuratidza zvotoi zvafane mukadzi wangu ndinakatondibhuroka haangasikachatotaurira ndozvakaitwa futi kweuyu zoti nyaya iyo yakada kutoeneko atoshaya mari uyu akabvuma nyaya yekuti ndakarara naye atomukadzi wamusondotsi wako ane vana vakana mukadzi wakumana 5 saka 2 ndo wamadzibaba 3 ndo zviri kunzi 4 ndo wangu 1 wakaenda naye mudiki nenhumbi yandandisi kuzota nenhumbi irikuzonzi yakazvarwa musi wa 3 January saka wako wangani baba zvunzi wako wangani 4 wako i4 asi wewe kupedzisira nenhumbu ndo wamadzibaba saka mukadzi ndazombotaura naye ndambona kutaura pafoni yemwana ndikata zvandakutoita panapo ndakuita kuti vana vese vambouye pamboitwe zvemadhini ndo pakanditaura kuti satombonetseka hako nezvemadhini hapana kana mwana wako pawese vana iwa pawese vana kutaura kwekurwadzisa here kuti asadze zvinoita wakurwadzisa kuti asatere chakamire ndonasa kuti inogona kuti ari kurwadzisa pati ndaida kuziva kuti mama makambonyatsogara sei hatimiri kuzvisingaiti saka uyu ndo zvakachiwa uyu ende kwandakatanga kuzvinzwira kwacho kuchechi kwandopinda kutaura munhu akatotora handiti kuchiwa magariro akadii atakaita saka ini kuchechi ndakabva kuti uzvione kuti ndo zvacho zviripo taurira mukadzi wako utoti ndo zvakaitwa namadzibaba achabva anotaurira madzibaba ini pandakamutaura kuti mai mwana one zvekuita mushandire ngoipo uyu munhu akakudzimaidza patoudza madzibaba vakamiswa 25 December wakandipengera papa wakakwadza vana vangu netroma vana vangu vasuza kuti namai takasiyana vana vangu vakutobvunza kuti ari mama makasiyana zvoti vana vakatokanganisika kuchikoro nokuti uyu anga uya achipeka ende vana vakuonawo izvozvo ndinapa vanako iye hazvachetedzana kakuto iye hazvo vana ndewavo wamadzivaaotuwa vati mwana akazvara muna January muswa 3 muswa 3 right panoda kuenda default waturura chii mombe 6 mombe 6 nari munotiti akasangati naye kutaurwa nemwana uyu mukwera vangu ndandifunga kuti vamwe vasakurumidza vadini vataura zvino ndakucheka wangu makumbo nerakagomana nemurora taigara zvakanaka ende vana vachigara zvakanaka uchitochiva upenyu hwavanga vachiita kusvika vaite zviro zvavo kumacheka uko vachiri mafodzi vachiita sei sei izvo zvazotanga kuti mukadzi tisuspect kuti pane zviri kuitika
kezvekutanga apanduka muchechi yemurume akutera uyu kusowe yake kusvika zvadini zvabatana anopinda chechi Apostolic Faith Church Mkoti. kusvikira tione kuti mukadzi kuroorwa kwaakaitwa ari muchechi iyoyo zvazvifamba zvakanaka, asi pazoita kuti neuake mupostori wazouya waisenza wese wachita mabasa avo ndobva atora advantage yekusvika pamba achita sei kusvika mwana wake mukuru ari kuita form 4 azobvunza kuti nai baba namai mai muchiri mese here mwana kubvunza kuti muchiri mese here mukadzi anga akufonera wana kuna baba wakabhulokwa foni kuda kuti chii. Saka ndikuona kuti dhiriri rinenge raitotambwa nevabereki vemukadzi zvichiti vari kurwara utamboenda kana kumasowe kwakati kuti uyu ashaya chanze kuti andoona mubereki wemukadzi vari kurwara kuti vari panzvimbo wanere anoa tiri kwakati, asi zvaitaurwa wana mana uyu yake foni yakabhulokwa. Saka ndikuona kuti zvaatotaura izvi kana vachadzokerana izvo ngezvakezvo, kana vachadanana ngezvake, asi zvaita mupostori nekuzotaura pamaaudio aitaura pa kuti uyo ndakatomfuratidza zvekuti haachambogoni kuona mari yakagashira yegupuro yandakamupa izvo yatodini zvatovharana. Saka ndikuti pamwe 6 dzaari kuda izvazvedare isitombogasira kuti wadzokerana muruvange wedu, kana warambana uzarambana, asi ndochimiro chiri. Kugara kwavangu wakagara sei? Mukadzi ari kwake nemhuri, murume ari kwake. Panguva yesei wanga wari wese. Izvi zvazoita kuti uyu mupostori ane sowe rake mukadzi apanduke anga akudini manje akuchitaura kuti wabereki wari kurwara, kana kuriko kwaichienda nemupostori wesowe rake uyu hamene kuzvaya zvichita sei kusvikira zvizongobudawo pachena kuti mukadzi atorwa nemupostori. Mambo tine urombo nezvakaitika zvinorwadza, mukurwadza kwazvo kuti tizosvike pane zvototi pamwe 6 zinombonziwo dai dzikatodzika hadzo dai dzanga dziri 3 kana kuti 4 zvine maitiro kuti uko dzakati nyanyei. Saka tine urombo nezvakaitika kuti mukadzi akatoenda tingatozosvike imwe yacho yeshanu ngeyedare chishanu izi 4 wopiwa uyu mukadzi uyu akaita utsinye chaizvo akaita uve vati nenguva achichengetesewa wana vasiri wake. Saka tine urombo nezvakadaro. Masaji Onesimus Kuedzera baba uye anoti anditengi kwamakoni totongwa kwasvosva ndiwo matauriro ake aita mamakoni saka anotongwa kuno vati gore rapera ndoratedza mukadzi ndiyo ravapiwa kupuro gore rapera. Saka munani akazondipa kupuro musi wa 22 July ivo vazozviziva izvozvi mwedzi unoyu mukadzi anga ndakamupa kupuro kainetana asi nguva yese aizangu nemurume wangu ndakatoramba nyai vamupa kupuro nodini hatingati nekuti titonge munhu asipo kana kuti tipedze nguva yekuti tichidhipenda munhu asipo kuti achizoti zvakati hatipo nekuti haana kudi haana kuuya hatisi pamwe unopabatisa here
angadai alipo achizvidhifenda vachideka taingaitonga nomwe mutoko asi kusauya ichibinzi kuti ari kubvuma uteje akatokanganisa ari kunyaradada saka naizvozvo dare rinotaura kuti tinobata mutongo wataurwa nemunhu nekuti hauna ari kutikisa and in addition nenhara kuti haana kuuya munhu uyu dare rinoisawo mombe mbiri nekuti aparadza munhu kutora kuita munhu anowana 4 munhu angainowana 4 akaitisa iye wechi5 nechi6 uyu asikazvizivi akachengeta mwana wacho asikazivi kwautozoziva nhasi pato nemukadzi pato neumwe mwana atoberekwa 2 saka munhu asina kunaka ende ngatinotaura vanhu vemasowe machechi tino vanhu vaparadza misha yevanhu vakawanda saka dare rinotora mutongo iwoyo rotutsira dzimwe mombe then makosti ndinoda kumbowedzera mukaka mitombo iri pamisi zvimidzi yakawerekwa kudara bhozi uyu yakazobatirwa mamene 100 kuti mameseji akanofona saka yanguda kumboenga hwani yakaita handiti ndakakuudza kuti Abraham anodanana nemukadzi wamakura bhozi anonziwa madzibaba Abraham nini zita rangu kubereka ndodzi Abraham handii ndakakuudza kuti Abraham anodanana nemukadzi wamakura ndichiti kamwana kaakaenda nemukadzi wamakura ndekaAbraham saka kuti mukadzi wamagura azoende anga ane imwe nhunge yaAbhurahamu yechi2 nezuro akasununguka umwe mwana saka mukadzi akasiya apagupuro kuitira kuti mangwana hazvizonetsi. makosi tati makosi anotora makosi ichivalida makosti $90 then wakabvisa mari yemasamu ndakabvisa 50 uchienda $50 uchabvisa imwe $50 yekuisa mari 140 tainura 140 uzobvisa 50 yekuisa default jani wakasika kuibvisa so that ikangaenda taakuzondoita execution that is the execution nayo unoona ayazvako kuti basa rindei ndotorero mombe dzavo 6 ipapo ndiri kuti ezvezvikumba kwake kuti atoite mombe dzaainadzo dzakatobvawo ende kune 3 zvirombotorwa ndanda kuvhinzawo wava kuti mukadzi wenyu kuti azokupai guku zvamboita sei kuti ati dhorei ndakwenda makamangoita sei? inini handisi kutonzwisisa mamutamba kwaongonziko igukuro zvekutoti ndandikutokumbirawo zvekuda chakabiro nditombosecherwe kana kwekune kuti kubva zvabva pamba waimbokomuniketa sei namadzibaba bhozi inini wacho handitorina tsanangudzi kuti mudzimai wangu akaenda sei ende ari papi unokwakuzoona kuti ari kurocherwa namadzibaba bhozi kumba kwawakaenda ine mari hanzi kuharare saka zvinhu uye ndiye anopota achienda ikoko kumadzibaba wane mukadzi wavo saka akaenda nemwana wangani mudzimai wedu akaenda nemwana wani wayo madzibaba saka anowana 2 ari wana wake wamadzibaba then akabvasirwa wake waakunzi haasi wako futi aakumunyumba haakunyungwa usaeketaonawo murudo uyu chii chenyunyati mwana
mukadzi wangu namai wako ndo vakomana vangu. Mai wako wakafa saka ndakangodzisara pawo anachengeta mhuri. Mkazi wako nani? Ni mukadzi wangu. Ndo wapedza. Ndo wapedza. Wakatokura pamusha. Saka uri wakuru. Saka mkazi wako ndiye akasara ari mai. Iwo uri wakuru. It's okay. Uchaga pipi ikaende serikali hiyo tayari pole hiyo. Right. Kisi mgao.